Maswera sei muri yeZimbabwe tokuchingamidza muchirongwa chenyu chamaSecret namaConfessions. Tadzoka zvekare sandinoita iye Glory. Let me just apologize. Nhasi ndamuka ndikarekodha ndikapedza. Ko kuma past 10 ndipo ndatoona kuti memory card ranga risiri kuraita off. Hanzi we could not locate the memory card chichichi, saka ndozvaita kuti ndinonoke kuupload. Saka takutangidzwa and the time is 18 past 1. Satapinda munyaya yedu. Nezuro pane munhu wandaitaura naye paTikTok akanitumira message akanyora nyaya yacho yange yakareba. Nhasi makuseni ndamuka ndaitsvaka message handisi kuiona. Ndokumbirawo kuti mungonditi hai mudzose mamessage kana kuri kuti makawadelete handiti because nyaya yacho tiri kuida kaisu. Alright, regai tipinde munyaya yedu yekutanga. Nyaya yangu yakatanga when I was 16 apo ndaigara nababa namai nyakubereka pamwe chete nehanzvadzi yangu inova iyo firstborn mumba medu. Zvakaitika ndezvekuti ini ndichikura ndaiva munhu aifara zvekuenda kumachechi. Amai vainamata asi baba vaisanamata. Nyaya yakazotangira pa16 apo pandaenda kumachechi omweya nasahwira vangu tete. Baba vangu vakatanga kundirambidza kuenda kuchechi pamwe chete nekutondirova, asi kuchechi handina kuregedza. Ndakaramba ndichingoenda zvakadaro kusvikira baba vangu vazondidzinga pamba pamwe chete nehanzvadzi yangu. Tete ndakagara musango. At the age of 16 ndakatanga kungofamba nesango. Dzamara ndazongoona nawo navamwe mai vakagara neni. Mai ava ndichivashandira asi ndaisabhadharwa. Panguva yacho change chakakosha kudya nekurara. Ndakagara ndava pa17 ndakazongoona baba vangu vairekana vasvika pandaigara vakati ndoda mwana wangu. He took me back. Baba vakatanga kurwara ndobva vashayika. Takasara zvedu namai. Chakundinetsa ndichocho sisi vangu vaumbe vakaenda kumusha vakadzoka vachindiudza kuti paguva pababa hapasviki. Ukangosvika paunofa ivo vanototi vakaenda vachida kutsvaira vakarwara zvisingaiti zvekubuda nepaburi retsono. Amai vakandiudzawo same story kutaura kudai kubva zvavigwa baba handisati ndatombonotsika paguva ravo. Ndinotonzwa kutya hama dzangu. Varipo here vakamboona zvakadai kuti munhu akafa paguva rake hapatsikwi. Ukangoenda paunorwara ipapo seuchafa. Ndibatsirewo veduwe. Upenyu hwangu nemasiblings angu hauna kana umwe anomboitawo zvinoonekera. Vangava vasikana vakomana hakuna wakaroorwa wakaroora. Dzimba dzinongoparira pasina zvikonzero. Nyaya iyi, this is very strange. Inoratidza kuti baba pane zvavaibata sekuti mwana aenda kuchechi vomurova kuti uri kuendere kuchechi kusvika vazomudzinga. Hanzi chiedza nerima zvisangani, Jesu naSatani hazvisangani. Kana pamuno mune rima tikangoleta laiti chiedza chototiza. Saka unogona kutoona kuti manamatiro avaita ndiwo akaita kuti baba vakudzinge. Ende zvakutoratidza kuti vaibata mushonga because paguva pavo kwayapatsikwi. Naimi zviriko zvakadaro ko handiti soko raMwari richiti vakafa vana zvavanoziva, but it looks like ava baba ava wrong 10 chaiyo. Regai tiverenge nyaya inotevera. Hi Sisi Glow, thank you for your channel. Confession yangu yakaterebei. Nyaya yangu is about kukura kwangu. Ndakakura namai nababa vangu, but mai vanga vakandivenga. Vaindipomera zvese kuti ndini ndaita. Baba vangu was the only one aindida ndichipiwa support. Navo mai vangu vaita zvechipfambi ende vaienda neni. Vanga vaine boyfriend yavo yaitengesa kumusika ende mazuva iwawo in the 90s. AIDS yanga ichiri kunetsa. Shamwari yavo was positive. Vaita chipfambi chavo mumba medu. So baba vangu vakazodiscover kuti ndizvo zviri kuitika ende zvimwe zvacho since baba vangu ndaivada zvikuru ndaivaudza ndega. So baba vangu vakatanga kuteera mai. Dzimwe nguva vosvikira mai vaine chikomba then vovarova. But baba vangu vaita havasi kuda kurambana namai vangu because baba vangu vakakudzwa nastepmother. So vaiti upenyu hwekukudzwa nastepmother hwairwadza. Saka havadi kuti isu vana tetambura. But eventually vakazosvika pakusiyana. But amai vangu pavakanzwa kuti baba vangu vakugara nemumwe mukadzi vakauya vakadzinga mukadzi uya. And since baba vangu vanga vaine rudo vachida mhuri yavo vakatora mai vangu back. But amai vangu havana kuregedza chipfambi chavo especially kana baba vasipo. I remember pane day ravakaenda neni kun'anga vakabvunzwa kuti murume wamunoda pakati pababa vangu nemurume wekumusika ndeupi. Amai vakasarudza murume wekumakete. Mushure meizvozvo baba vangu vakatanga kurwara. Hapana chaionekwa kuchipatara, vaingozvimba gumbo. At that time baba vangu vanga vapiwa promotion kubasa kwavo ende pane murume wekubasa kwavo aisafara nazvo akataura mashoko ekuti muchazviona. So baba vakarwara vakazobatwa cancer zvikanzi type yecancer yacho iri associated neHIV. Saka kubva ipapo ndakaita munhu ane ruvengo nebitterness kuna mai kuti dai maisada baba wai musina kungovasiya muinda zvenyu than kuvarwarisa. Baba vakarwara kusvika pakushaya. So ini ndagara ndiri munhu anotaura zvinhu zviri openly
things are either black or white, hakuna in between, and vanhu vaiziva kuti ndinotaura. So ndakakura ndichinzi ndiri rude. So baba vakafa and hama dzakapromisa zvakawanda kuti tichakuchengetai, but pakapera rufu handina kuzomboona hama dziya futi. Sekuru baba vababa vaimbofonawo zvavo, hapana kupera gore amai vangu vakadzokera kumurume wavo wekumusika. Kufa kwababa vangu ndine mubvunzo kuti vakarwara zvechokwadi here, o amai vangu kun'anga kuya pane zvavakaita, o murume wekubasa aida promotion pane zvaakabata. So mai vakaenda kunogara neboyfriend and vakatora munin'ina wangu. Ini ndakasara ndikatamba namo. Chingwa chainzi chinopiwa vana vana mai vanoshanda. Inini ndainzi ndibike chimodho chakasanganiswa nehupfu neflour. Kumuka ndaimukira na 5 am ndotsvaira kugeza. Ndainzi shandisa inotonhora unozotambisa magetsi ukaita yekuboila. Nanhasi ndine trauma yekuti kandidira mvura inotonhora, even nemistake ndinoita hasha dzisingaiti, and handidi kuona chinhu chinonzi chimodho. Masikati ndaienda kuguva rababa vangu ndichichema. Ndaichinjwa from hama to hama because vese vaisada kugara neni vachiti ndinonetsa because ndanga ndava bitter and stubborn. Ndakambonogara kwabamunini and he sexually abused me. Vaiisa mbanje muchikafu then ndorara flat ivo vachirara neni. Pandaimuka ndaiona kuti ndakarara nemurume. Pekutanga I thought kuti maybe my periods, but ndainzwa pain isingaiti. One day ndakapupuka pakati peusiku ndikaona bamunini vakarara pamusoro pangu. I tried kuudza hama but no one believed me. Zvikanzi uyu anotaurisa uyu. Ndasvika 19 years ndanga ndine hasha stereki ende ndikaedza kuda nemukomana ndaingoramba zvichinzi ndine hasha. Eventually ndakazotizira kune mukomana aindida. Family yemurume wangu yakanditambira zvakanaka. Murume wangu akawana basa kune imwe nyika. Then after 1 year ndobva ndateera. Ndakateera ndine moyo kuti ndiri kuda kushanda upenyu uitenane, but upenyu hwakaoma sisi. Ndakaenda nemwana wangu, things were tough, mabasa asingawanikwi. Amai vakazosiyana neboyfriend iya vakadzokera kumba kwavo. Ndakakumbira amai kuti vandichengetere mwana because child care yaidhura kwataigara. So mwana akadzokera kumba kwamai. Sisi Glow ndaitukwa ndichiudzwa urombo hwose. Ndaitumira as much as I could, but vaisazvitenda. So ndakazoti aiwa regai ndinotora mwana wangu. Makore akapindana tikazoitirwa nyasha. Ndikawana basa rangu rakanaka. Handina kurasa amai. Ndaingovatumira mari even though mwana wangu ndanga ndamutora. Takazotama kuenda kune imwe nyika and we are doing well. Murume wangu ane rudo ende vana vangu vakura. Asi chakundinetsa ndakuita trauma and I do not understand kuti why now. Zvese zvandakaitwa naamai zvakudzoka. Ndine ruvengo kuna amai. Handina conversation inoenda kure naamai vangu. Zvinopera pakubvunza mari nditengere chakati. Amai vanondiona kunge ndiri ATM yavo. Chero ndikati ndiri kurwara, she does not care. Vanobvunza mari chete. So I don't know. Ndakamboitawo pfungwa dzekuti ndidzokere kumba ndiudza amai how I feel here. I feel like havandidi, vanoda mari yangu chete. Pane pandasiya ndisati ndatizira pane umwe musikana wechidiki seni aita zvechifambi. Amai vangu vakanditi wadii unotsvaga mari sevamwe vako. So pandakabvunza musikana yawe kuti unoita basa rei zvikadzidodana nemadhara, ndakapopotora mai, so ndizvo zvamuri kuda kuti ndiite here. Anyway, ndane upenyu hwangu. Mari ndinovatumira every month but I feel used. Ndikadzokera kumusha ndikabvunza mai kuti why ndinganzi ndapara ngozi here. Sometimes I think vanofeel guilty because pane pavaitsanangura kuti havana kukura zvakanaka vachiabuswa, so maybe vakatransfer ruvengo kwandiri. So I don't know kuti ndodi, I just want peace but handidi kunzi ndapara ngozi. Right. So the question is simple here. Vari kubvunza kuti ndiende kumba here ndinobvunza mama kuti mama why, because she has a lot of questions. Ndoziva kuti generation yemaparents edu akudhara hatina this zvekutaura kuti ABCD. No, hatitauri zvese izvozvo. Even if you are not happy unongofira muunhappiness yako because unozonzi wandituka. Maparents edu anoplay a victim. Vanobva noti wandituka. Ndozvavanoita. Saka vedare ndoda kuti vedare mutipe masolutions. Do you think she has to go? Anovaudza mama kuti I don't like that. Kana kuti aende counseling. Because munoziva here kuti do you think she has to go? Anoudza mama kuti I don't like it. Kana kuti vaende counseling. Vaende counseling vasena mama. But munoona kuti ma relationship nemaparents edu they are very toxic. Vanokubatira, vanokutrempa. Isusu generation rekuma 80s 90s I think tinenge tineka kudzoreka. Asama 2000
vanetsa patalala. I don't know kuti munofunga sei. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Guys, pane nyaya dzandakatumba kuTikTok moyo wangu uri kugwadza because handisi kudziona dziri kudisappear. Kutoenda kuTikTok nyaya dzacho hapachina. Alright, hai tete nyaya yangu yakamira so, please hide my identity. Ndingangoti takakurira mubarika so baba vaive nemadzimai mawiri. Ana mai wangu ndiwo mainini mai guru vanga vane wana wavo wasikana newakomana. Ana mai wangu waine wasikana newakomana, so ini ndiri second born. Taigara mu1 home tese, 4 rooms, kitchen, sitting and bedroom. Saka mwana wamai guru mukomana mukuru aisara nesu kana wabereki wasipo aitibikira zvese nekutigezesa. So dzimweni dzenguva aigona kumuka usiku vanhu vakarara ondirepa. Ndanga ndine 6 to 7, so ndanga ndisina wekuudza kusvika ndakazoroorwa. On my first day nemurume wangu takasangana as usual, but handina kubuda ropa as a virgin. Zvakandinetsa kuti neiko, so murume wangu akazongonyepa kuna natete wake kuti takasangana kudhara, but ndakazomutaura zvakaitika, but haana kundipindura at that time. But iye zvino tikanetsana anogona kundituka nazvo, so handizive kuti ndakaita mhosva here kumutaura ndichiti ndiri kuudza umwe wangu. So far ndiye ega wandakaudza in my life, not my sister, not my mother or even my father. Handizive kuti ndinoudza seiko zvinova zvinhu zvinondirwadza, because sometimes kana ndichiita bonde nemurume wangu mamemory iwawo anodzoka ndotodzwa kunge ndiri kurepiwa futi. Handizive kuti ndoita sei ndatambura tete. She really needs to talk to a professional. Yeah, she really needs to talk to a professional. Asi zvavangaudza kamurume achiti zvakandiwira, that thing is used against you. Guys, tinosvika kuti can we have my relationships are meaningful wekuti kana tichidanana tonyatsodanana and ndikakuudza kuti this is something chinondirwadza, you don't use it against me. Anditi magentlemen, kana bhebi rikakuudza kuti indo zvakandiwira unosadza kuti ndosaka wakarepewa. Hey, musazviita izvozvo. Ndakaposta nyaya yababa vekubahwa Sodomi nezuro vachiti vakabahwa namai vavo, then ivo mamambo vavo vakazobvunza kuti kwa inomira here. Hamuna mbokomenta nenyaya iyoyo. I don't know kuti what are you thinking. Right, guys, regai tipinde munyaya inotevera. Nyaya inotevera iri kuti iyo hello tete, I always listen to your channel and seeing the videos you post is one of the things I look forward to daily. Ndinotenda nyaya dzacho dzakati one day asi nhasi ndichauya nemarriage, or rather kushayikwa kwayo in my life. I've changed zvakawanda, so read as it is. And for today call me Irene. Ndiri musikana nemakore 30 kuberekwa. Ndakakurira mukwekwe nambuya vangu maternal. She taught me a lot about life. I'm forever grateful. Nokudai manjenjenje. Vabereki vangu vaigara kugweri kumusha ndekwaRusape. Tete nyaya hombe mumusha medu ndeyekuti kuroorwa kwevanasikana starting from ana tete vangu kunonetsa. It's either unoroorwa asi haugari wodzoka, hautombobviri waroorwa unongomitiswa. Vashoma ndivo vanoroorwa into their old age nemurume mumwe chete. Mukutaurika kwazvo zvinonzi one wemadzisekuru emumhuri medu ndivo vakabata chikwambo chemari, sacrificing vanasikana mumhuri as wives. Pavakashaya vakasiyira mwana wavo my uncle Bankuru Temba. Inini pandiri apa tete, I am a well polished, very independent. I have a good job. Ne body bow, thick arms, as they say. That's the right size, not too big, not too small. Asi zviri kungoramba. I've been disappointed multiple times by people I thought were going to marry me. Unozongoona relationship yapera kufamba ndinombozama ene ndinongobata ivo bankuru vangu. Most of last year I was strong pakunamata. I stopped engaging in premarital sex, masturbation, etc. Ndichida kuzvichenesa pamberi paMwari. Asi end of year I started losing the zeal yekunamata nekuda kwekuti ndaisaona change. No one to call my own. And there's always zvamunongoziva tete, when the devil sees you are slacking, he's quick to jump at the opportunity. An older gentleman, 2 decades plus older, approached me. Guy is married, mind you, and I tried to resist him. Okay, but because at my age, not a lot of men approach you, so nenge uri desperate, even if it's just for companionship. So I started talking to him. Daingoti kutaura. As time goes on, I can see that I'm going back into my sinful ways. I'm back to masturbating. I haven't slept with him yet. Something always stops me. But I can see it's only a matter of time. I've tried a few times in the months we've been talking to stop talking naye, but somehow ndinozongodzokera back to it. Tete,
this man is well off. Before Vedare come for me, he hasn't done anything for me chekuti zvinganzi I'm entertaining him because ane mari, asi just kungowa nawo kutaura naye. I can see kuti ndiri kurasika. I remember ndakambonzi nevamwe prophet, ukasangwarira you get pregnant nemunhu anenge asingasvidi. I don't want to be another bad statistics in our family and give my uncle what he wants. But I'm honestly tired. Wanguwo anoyarini. This waiting season haina kuchipa. Tete nevadare ndiyo nyaya yangu ya nasi. Any advice or help ya mchapa will be appreciated. Yours, an aspiring wife and a confused girl in one. Let me know. My poster will be following in the comments. All right. Makadi vatete Glory. Kwakadini kwamuri ndiri mudzimai ane makore 33 ndiri muno muSouth Africa ndinotsvakawo murume wekufambidzana naye ari serious anoda zvekurora ave ready kurora kutangira pa37 zvichienda. I'm HIV positive. Ndinotenda mukandiwanira andidi vanotamba ndinoda anotya Mwari anotungamidza musiku wezvese pamberi ndichireva iye Mwari. I hope vanenge vari serious vachava kwamuri muzova panhamba. Ndanga ndakangamwa ndine vana 2 asi vari kuZimbabwe. Hai tete muri sei? Ndakambouya nditsvaka murume ndichiita HIV positive. Ndanzwa mati tiuye. Handisati ndawana ndiri mukadzi ane 33 ndine vana 2 vari kuZim. Ndiri muno muSouth Africa ndiumwe. Yes. WaZulu Natal. Problem atiri kuita ndeyekuti madzimai ari kutumira nyaya but magentlemen hapana, handizivi kuti toita zvekudii. Alright. Regai tivinde munyaya inotevera. Ini ndiri mukadzi ane 30 years. Ini nemurume wangu tave ne10 years tiri married but tisati taroorana. Ndakaita nhumbu ndiri mufirst year kuvhasiti tikatenderana kubvisa nhumbu tikabisa. Takazoroorana hedu tikaita mwana 1 mukomana asi nhumbu yacho yakandishungurudza ichiita macomplications. Ndakanoita zvekusonwa muromo wechibereko kuti isvike asi to the glory of God ndakazvara mujaya ne-C-section. So kubva ipapo ndaiti ndikaita nhumbu ndoibvisa nekutya trauma nehora yandaiona panhumbu yemwana wandinaye. Uye tinobetserwa nehama dzekwangu. Takapiwa imba. Ndinobva kumba kuri nani tete, so ndivo vanoita kakutitonga chero marriage. Hama dzangu dzaida kuti tiende kuUK and they are sponsoring everything. Hepano pane nyaya. Ini murume wangu aifunga kuti ndaita miscarriage akabva amitisa mumwe musikana. Okay, akanororera mwana tikawirirana kutora mwana wacho. Ndodi tete ndoita here mwana because I feel like I'm losing my husband. Ndati ndireurire pano. I aborted 3 pregnancies. Now he's worried kuti I might die if I keep trying to get pregnant. Ndodi tete. I relationship yakatangira pakuti haina kutotanga zvakanaka. Boss vakabvira vati ngatibvise nhumbu vakabvisa and she became comfortable pakubvisa nhumbu. Saka miscarriage aya anoita sekuti miscarriage but murume asingazivi kuti munhu ari kubvisa nhumbu because she's traumatized ne first pregnancy. But ndoda kungoti kuna Haidhi murege kuramba muchibvisa nhumbu because zvinozokuomerai pamberi apa. Makadi please hide my name. Ndine mukomana wandakadana naye zita ndichamuti Simba. Mukudanana kwatakaita zvese zvanga zvakaringana. Asi pana sisi vake vakanga vasingandifariri zvekuti vakasvika pakumutsvagira mumwe musikana kutaura kudai vakatoengenja. Tete ndine bundu pamwoyo. Ndakamboda kuti nditsvake kun'anga kwekuenda but ndakazviudza kuti kubva ndichizvarwa sati ndabatwa mushonga ndozobata nhasi aiwa zviti. Asi ndakangoudza Mwari nyaya yangu. Hanzi shoko rinobuda mumuromo mako rine simba. Ndinongoti simba kwauri koko hauwane rugare. Misodzi yangu haiwiri pasi mahara. Avo vaunoti sisi vako havakudi because first marriage wakasiya nekuda kwavo. Ucharamba uri munhu anoitisiwa. Notify me when you post. Zvakaoma. Alright. Haidhi hauindi kun'anga pamusaka pekuti munhu akuramba. Handiti, we don't do that. Hi auntie, ndini umwewo anenge Cynthia wekwamai Jeremiah. Ndinewo nyaya yangu. I'm girl age 23 and I have a friend of mine, she's 24, akaroorwa 2019. Asi kwete zvekubvisura mazimari but akangobvisura 2000. So my friend munhu anoda zvinhu. So murume haasi munhu anowana, haasi zve anoshayisa. So musikana akazotanga kuendeswa kuschool naHabi. Ndopakatanga mabiribobi. Since akatanga kuendeswa kuschool, my friend akazofunga kuchita
a hubby with another married man. So akandiudza zvese, but zvaindibata kuti why akumuchita. Ndakambomutsiura akati hauzvinzwisisi cause hausati wava married. So ndakazoba nhamba dzahubby wake ine phone, ndikatenga new line ndikamuisira message nema-V11 ekuti mukadzi wake akamuchita, then ndichibva ndarasa line. I'm feeling guilty cause vakaramba nahubby. Chikomba chakabva chati handikwanisi kugara newe nekuti ndine mhuri. So now I'm feeling guilty, of which she don't know kuti ndini ndakakonzeresa divorce. So I was wrong kuudza hubby wake ndibvunzireiwo vanhu poses ID. Now ndakudawo kuroorwa, but mukomana wandakadana naye for 2 years akuti akuda kuenda kunoita fata. Imagine apa ndaisamuchita. Is it a punishment yekuti I betrayed my friend? Or pane imwe nyaya takamboverenga panapa yemusikana akati aiti friend yake aidana minister ndobva azotumira ma-V11 kuna minister, then something happened kufriend yake nemusoja. Handiti madzimai ngatiregei kutaura nyaya dzavanhu. Nyaya dzatinadzo muzora nhasi hadzina kunyanya reba. Pane imwe yandatumirwa iyi yakati rebei, but panje iyi handisinganyatsogona. Ndichati munhu wacho aite rewrite because handisi kunyatsogona kuiverenga. Sometimes punctuation yacho inenge isina kunyatsoti tsatsa. Guys, ndangoti regai tingoisa idzo 20 minutes mashoma iwawo because tagara tanonoka, then mangwana tichazouya nenyaya dzose. Then uya mune kuTikTok akanditumira message yakareba, ndokumbirawo kuti unditumirawo zvakare because yadisappear. Tokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Mwari akuitire zvakanaka. Ndatenda. Bye bye.